apa ndakutozvishora profeti kuti iye izvozvi zvaakuti ndiitire umwe mwana apa ini murume wangu ari kuti vana vakwana ndichadi umwe mwana. Oh. Zvomujolo muchazerega. Hamujolo muchausiya zvenyu. Ndoda kuti Mwari afuratidze boyfriend yangu mwoyo kana kutopenga njere chaiko. But imi mune murume? Ndinotenda murume ndinaye. Hold on, let me understand this. Boyfriend yenyu yacho ine mukadzi wayo futi? Anaye mukadzi. Ko hamuzi kutyawo kuti pamwe munogona kutoprofitwa zveboyfriend pane vanhu hamuzezewo izvozvo? Ndatozvipira hapana kusikufa profeti. Nekuti ari kundishungurudza. So boyfriend makatoitira mwana? Mwana wabundiki wandinaye musikana ndewake, takadanana kubva kuchikoro. Saka problem yenyu ndeyekuti chii? Apa ndakutozvishora profeti kuti iye izvozvi zvaakuti ndiitire umwe mwana apa ini murume wangu ari kuti vana vakwana ndichadi umwe mwana. Oh. Zvomujolo muchazerega. Hamujolo muchausiya zvenyu. Alright, ko imimi muri kuti imimi makadanana naye muchiri kuchikoro, ko makazoroorerwei zvenyu? Iye akazoroorerei hake kana maidanana? Takapesana, iye akamboendawo kunze kwenyika akazodzoka. Kubva makontinyu? Kubva tazoku. Rutoseka zvawo. Undozviseka wega, zvinonyadzisa izvi. Tingaitaure here kana kuti tokuisi yakadare? Hakusi kupedzerana nguva here? Izvo kuti munhu atoitira munhu asiri murume wake mwana, toadresa idzodzo. Mataura henyu kuti mazvipira kuti chero ndikakufumurai chero mukaita sei hazvina basa, but ndikainyatso zvamuri kuita ndo unonzi humbwa. Munoziva unonzi humbwa? Humbwa. Uhumbwa. Handimbofa ndakagona kuti ndizvivige kuti nditi murume asazivi. And also it's not my duty kuti ndifumure zvinhu zvenyu kumurume. Asi inini ndiri kutongofunga kuti dai boyfriend yaramba yakadzvanya. Zvinhu ngazvifumuke izvi. Ngazvingofumuka. Iwe ndambokuprofita here? Kozi wakagara ne1? Ndikona wakagara ne1 kudai yakapachaya, ndikushaya kuti chii? Mukurwara? Saka kasitanzike ngoti mukasimudzwa mba matomhanya. Kana ndoprofita vanogara ne1. Ndizvondinetsa kuti muna kugara pacheya akadaro kuita sei? Kureva kuti vanhu vada kutaurwa navo, regai titaure nevanhu pano shuwa. Listen to this. Ndoda kuti Mwari avaitire zvakanaka. Handisi kuvakondema, bandirongotaura kuti handigone kufugidza chakaipa. Boyfriend yenyu handigone kuipengesa kana kuifuratidza zvamuri kukumbira. Asi batsireiwo. Ndikutokubatsirai kwacho. Asi ndiri kuti zvese zviri kuitika zvine chinangwa mwanangu. Zvinhu izvi zvinoda kuti ugare wakurumidza kuzvibuda pachena nguva iripo. I know kuti vana mai vari pana pari kuti profeti chafambira munhu mufuratidzai munhu. Handife ndakadaro.
shongana ndikadaro varume vese vanondishora panyika pano. Ndikangodaro ndatokanya naMwari ndikuda kuvabatsira bhata ndife ndakadaro. Mabatsiriro atinongovaita chete ndeyekuenda kunosiyana neboyfriend. Kana iyo ichifunga kuti inokufumurai ngaingokufumurai, hakuna chisingapereka. Kana tete vachingokudai vanoramba vainemi ndokunge vachizokudai. Ungoziva kuti zviripo zvekuchikoro zvonetsa. Nyaya dzavano kuchikoro idzi. Manje vakadzi unongoona tumafacebook tumafriend request tukakudhara munhu achingotaura panyika panapa ukaroora pfambi hauna zororo chokwadi. Garai pasi. Ukangoona waroora pfambi hauna zororo. Kuda kuti uende kubasa unonge uchingofunga kuti kana akatsvagana nevanhu vaivai hauwani mufaro. Right way, murume wese ari pano semudza maoko. Ndiringokunamatira kuti kana wakaroora pfambi uwane zororo. Uye kana usati waroora, vasati varoora semudzai maoko, ndiri kukunamatirawo kuti musazosangana nepfambi, hauwane zororo. Chakaipira pfambi ka murodhi maunofamba namo imomo. Twafana tukauntoshora-shora chingoti hatuna dhiri. Ndotinogona kuchitopakurirwa bota. Zvokuti iwe paunenge wakapfeka suti yako uchibva kubasa unongaitoseka kuti blazi dzakafa focus. Ukaona waroora pfamba una zororo. Unonge uchati ukanzi mudhara tipewo dhora wobva wati afana endai kubasa. Unonge uchati ndosaka mukadzi wako aine mhopo apa apfambi haina zororo. Unobva chimiro. Ndikuona kuti varume vakawanda madhipisa. Mukutofunga izvozvo.